vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pasi mufacebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Ndekedzai tibva tapinda mamessages edu atadzoka takakubatirai. Message iri kutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Kubva zvandainge ndakauya kunoku kuSouth Africa ndakabva ndatanga kuita lucky. Ndakaita lucky zveshuwa mukoma, ndokubva ndatanga kushandira umwe murungu uyu ainge ari wekuGerman. Saka nekuda kwekuti ainge asina vana, aiva futi zvekare nemwoyo wakanaka, saka akatongoti kwandiri, I can see kuti uri munhu ari very trustworthy, saka I am going to try and bless you, and is sure that man, he truly blessed me. So handizivi kuti kutadzawo kushandisa mukana kwandakaita kana kuti kuroyiwawo kwandakazoitwa navatete vangu. Mukomanashi murungu uyu ainge aine imwe motikari yake iyi yainge iri Toyota Hilux, then akabva ati ainge achida kunditengesera motikari iyoyo. Mind you, ndainge ndichimushandira ndiri garden boy. Ndikamubvunza kuti motikari iyi ndaikwanisa kuzoibhadhara here, akabva anditi iye ainge achizondibatira mari yacho pashoma, but ainge asingangodi kungondiudza chete kuti this was like a gift that he was going to give me. He just wanted me to pay just a little bit. Mukomanashi akandibatira mari yemotikari iyoyo, achindibatira about 1000 a month kuzonosvika gore richinopera. Then muna December yakazoti nguva yebonus yasvika, ndakabva ndazoenda paya ndokubva azondipa mari. Saka ndakatoshamisika because akandipa mari ye only 1 month. Zvaiwanzokuita ndezvekuti muna December panguva iya yebonus aindipa mari yebonus iri mari yemwedzi wose plus mari futi zvekare yemwedzi wose, so I would receive a double salary. Ndakangobatikana paya. As I was walking away, ndopa akabva azondidana paya, akabva azonditi ainge asingakwanise kundipa mari yebonus because they wanted to gift me with the car. Mukomanashi ndakapururudza, ndikapembera, ndikafara. Then akabva ati we were supposed to try to make sure kuti tinogadzirisa mapepa as soon as possible since ivo vainge vachida kuenda kuvacation. So mukoma takabva tatotanga kutofambira nyaya dzacho, ndokubva ndatogadzirisa mapepa emotikari, ndikabva ndatoisa motikari muzita mangu. Ndakati ndaona kuti ndainge ndatoisa motikari muzita mangu, ndokubva ndachizotsvaka munhu ainge aine permit. Ndakati ndamuwana munhu aiva nepermit, we then drove to Zim, and ndakazonosvikirawo kumba kwavatete because vatete vangu ndo vega vane imba mutown. Ndakati ndasvika kumba kwavo, vakatarisa motikari iya mukoma. The first thing chavakaita vasati vandimhoresa ndichinoburuka mumotikari, ndakavaona vachisvipa mate pasi. Ndakavabvunza kuti naitete kwakanaka here, vakabva vati ndinonzwa chirungurira. Saka vainge vongopfira mate pasi kuzonosvika ndichizoenda kumusha kuti ndige ndichienda kunorakidza vabereki vangu motikari iya. So the tension that started to happen between inini navatete zvakaitika ndezvekuti vatete vangu ava vainge vaine muvakidzani wavo uyu ainge aine mwana wake ainge akanaka chaizvo musikana, but ainge asina mwana. So vakabva vazonditi musikana uyu taitofanira kutoti tinge tichienda naye kumusha. Ndikati naitete, munhu wekuti nhasi ndangosvikawo kuno mava kutondiudza kuti uyu musikana uyu ndiye wamuri kuda kuti ndige ndichiroora. Then ndobva ndatoenda naye kuvabereki vangu for ma-introductions, munhu wandisingambozive. Kobadii mambondipa mukana wekuti ndinge ndichimbotanga ndazivana naye musikana uyu, but vatete vakabva vatoti uyu manje ndiye anoita. Kana ukangogara watadza kumuwana musikana uyu, ziva kuti uchafa uchihaura iwe. Mukomanashi ndakabva ndazongobvuma paya ndisingadi hangu kuvanyadzisa. Saka musikana uya takazopiwa mukana wekuti tinge tichitaura. Takati tichitaura kudaro, ndikabva ndati musikana uyu ndikuda kumutesta. This was the first night, so tainge tigere zvedu mumotikari. Ndakabva ndachizotanga kumubata musikana uyu. Ndakati ndichimubata kudaro, haana kana kumbogara akaramba kuzonosvika ndichizonoisa maoko angu uye zvekare nezvigunwe zvangu kusikarudzi kwake. Saka ndakabva ndati musikana uyu anorakidza kuti ari very loose. We have started dating nhasi, but she is doing all of these things kwandiri. And
iye aitotarisira kuti taifanira kuti tinge tichiita bonde. Musi wacho handina hangu kuzoita bonde sezvo tainge tisina zvekudzivirira pabonde uye zvekare tisina kuenda kunotestwa. Takabva tazoenda tikanotestwa ndokubva tazoita bonde. After a couple of days ndokubva tazoenda kumusha. Ndakanointrodusa munhu wangu kuvabereki vangu, but amai vangu havana kufara nazvo because amai vakazotoita zvekutomupa zambia nedhuku. Then this was early in the morning. Akangomuka mukoma ainge akatopfeka zvake kaskin jean kake. Apa aiva nebody structure iya yekuti naturally unotongofila attracted to hair. Amai vangu vakabva vamupa zambia nedhuku, vakatobvunza vatete kuti imi munouya nemuroora. Muroora momuona kuti haana kana zambia, haana kana dhuku. Apa hembe dzake angori matrousers because ainge asitomborina kana skate, aiva nematrousers chete mukoma. Then ndo pakatangira grudge ipapo. Vatete vainge vachingoti siyai muroora wangu, siyanai naye because ichi chava chirungu, chava chimanje manje, izvo zvekunzi mazambia zvakatosara kudhara. So mukoma musikana uyu, I was still trusting her, getting to know her. So iye aitoda kutoti ndinge ndichimupa pamuviri ndisati ndadzoka kunoku kuSouth Africa. Takazodzokera zvedu kuHarare. Tadzokera kuHarare kudaro mukoma, but I just had a gut feeling kuti musikana uyo wandainge ndodanana naye aiva munhu wemagame. So I just got out. Vatete ndikabva ndavanyepera kuti kune kwandainge ndichida kuenda somewhere far. So I drove around and then I parked the car right close to her house. Saka iye akatongobuda mukoma. Akati abuda kudaro ndokubva ndatoona imwe motikari ichisvika, ndokubva atotanga kutokisana nemunhu uya ende vakasvika pakunoita bonde mumotikari because ndakazotanga kutevera motikari iya at a distance. Vakabva vazonopaka kuchisango, ndikatoona vanhu vava kutoburuka vakauya kuback seat. Ndikatozviziva kutoti vanhu ava pane zvavainge vava kuda kuita. So I then got out of my car, ndikabva ndatanga kufamba netsoka zvishoma nezvishoma. Then ndakabva ndazosvika apo pavainge vakapaka motikari yavo. Ndikatoona kutoti musikana uya wandainge ndichiti ndiye aifanira kuti ange achizova mukadzi wangu ainge akatoita zvekutogarira murume uya waainge ainaye akakururwa nhumbi dzose. Ndakangosvika ndikangonoka zvangu, vose vari vaviri vakavhunduka, kana iye akavhunduka ndokubva atanga kuchema achingoti kondaitei. Anyway, ndakabva ndati it is fine. Ndakabva ndadzokera kumba, ndaiva nemazistresses angu. Ndikasvika ndikabva ndatoudza vatete same time. The stress was just too much. I then drove straight back to the village because ndainge ndava kutozviudza kuti apa ndofanira kuti ndinoudza vabereki vangu, uye zvekare kwainge kuine umwe musikana uyo wandainge ndichida, but it was just that ndainge ndakaona kuti uyu wemutown ainge akanaka, aine body structure yakanaka. Ndakadzokera kuya vabereki ndikazovaudza mangwana acho. Then ndakabva ndatoenda ndikabva ndanotaura nemusikana uya in which she was very happy, kana vabereki vake vakafara chaizvo. Ndokubva vachizoti it was fine. Ndakatotizisa munhu, vabereki vake vachitozviziva. Then ndakati ndatizisa munhu kwangu, ndakambospenda about a week nemudzimai wangu mutsva. Ndikabva ndazodzokera kuHarare ndichiti ndinge ndichienda kunooneka vatete mukomanashi vainge vakandimudhurira. Vakasvika pakundiridzira tsamwa, vakabva vanditi une shuwa here kuti unorara nemwana wevanhu. After that wobva wati haudi kumuroora, saka ndichararamisana sei nemuvakidzani wangu. Ndikabva ndati kuinga wani vatete, ndakakuudzai kuti munhu uyu ndakatomuona achitoita bonde ende atori nemamwe maboyfriends akawanda, because akazonditi ndiregererewo, ndicharamba maboyfriends angu ose so that I can be with you. Haisi mhosva yangu, inyaya yekuti varume vose vanondichiva, saka ininiwo handizivi kuti ndinofanira kuti ndinge ndichiita sei, because varume vazhinji ivo vanogara vachingondipa pressure yekuti ndinokuda, kana ukasandida ndinozviuraya. Ndikabva ndati saka you are not a wife material if you are still thinking like that. Vatete vakapopota, vakabva vazoisa chituko pamusoro peupenyu hwangu. Vakabva vanditi iwewe ndiwe munhu achafa iwewe, kana kuri kunzi musikana uyu ukasamutora ukaenda naye kuJoburg ikoko ndiwe munhu uchafa, uchadzoka uri mukofini iwe. Munhu uyu ndiye ane maropafadzo ako, ukasamuroora chete uchaona kuti uchararama upenyu hunorwadza sei. Ndikati kana zvakadaro, kana kuri kunzi maropafadzo angu
achauya nemukadzi anondihurira zviri nani kuti ndiwane mukadzi zvake akavimbika but tichitambudzika zvedu because hakuna chinhu chinorwadza sekuziva kuti mukadzi wako kana usipo anenge achirara nevamwe vanhurume. Vakabva vati kubva zvakanaka. Vakandipikira mukomanashi ndokubva vasvipa zvekare vakapfira mate pasi. Apo pandaige ndosimudza motikari yangu ndava kuti ini pano ndava kutoona kutoti hapachagariki vatete, ndava kutodzokera zvangu kubasa. Havana kana kuzombonditaudza kubva ipapo kusvika pari zvino. So mukomanashi ndakazoti ndadzoka kuJoburg ndo pandakabva ndazoita accident. Ndakaita accident mukomanashi, you won't even believe it. One day ndakatongoti ndabva kubasa ndikati ndikuda kuti ndinge ndichienda kunotenga ka away. I then drove to town. Ndakati ndava kudzoka mukoma ndo pandakabva ndazoita an accident noumwe murume uyo ainge aine motikari yake, a Porsche. That was the car that he was driving. But mukoma, this car, even though it was not heavily damaged, but ndakazosvika pakutorerwa motikari yangu because mari yainge ichidiwa ipapo kugadzirisa Porsche iyoyo, it was a lot of money in which I could not afford. Saka ndakatorerwa motikari yangu ikabva yazoendeswa kuauction. Then the majority of the money was taken and it was used for the repairs. Ndo pandakaona kuti zveshua mhepo dziriko. Murungu uya wandainge ndichishandira, mukomanashi mukadzi wacho akabva azobatwa cancer. Akabva azondiudza kuti the following month vainge vachitofanira kutoti vange vachidzokera kuGermany. Ndaifungidzirawo kuti sezvo ainge ari munhu uyo ainge akandeti apo pavanozotengesa imba yavo, they wanted to give me a very big blessing. Ndaitotarisira kutoti ndichapiwa mari yakawanda sezvo ainge akambondiudza ndichatanga kumushandira, but mukomanashi ndakangopiwa mari yangu ye1 month. Then the following month akabva anditi, I will just give you a half salary since you won't be working for us anymore. Zvikabva zvatovharana. Kubva ipapo kusvika pari zvino ndiri munhu wekuti ndinongotambudzika. Even mudzimai wangu akazonosara onozvara zvake, but ndainge ndototambura long time. Nanhasi ndichiri naye mukadzi wangu uyu. Saka ndinongogara ndichingofunga mashoko iwawo awo andakaudzwa navatete vangu ekuti iwewe ziva kuti musikana uyu wawanga uchifanira kuti unge uchiroora, zvino zvawaramba kumuroora uchafa uchitambudzika. Ende vakatonditi iye achange akakumirira kunyange zvikanzi azvara, kunyange zvikanzi awanikwa, but ziva kuti zuva iro rauchanzwa kuti ndaneta nenhamo unofanira kuti unge uchidzoka pano wokumbira mai vake ruregerero, then wobva wazomutora mukadzi wako, nekuti ndo zvandakataurirana namai vake. Manje iwewe wava kuda kundinyadzisa pamberi pamai vake, zvino ucharohwa nenhamo mwana wehanzvadzi yangu, but uchadzoka chete muforo, ndinozviziva. Mukadzi wandigere naye handina hangu kumbogara ndakamuudza, but ndo nyaya yacho iripo mukomanashi. As for me, I am tired. Ndarohwa nenhamo kwemakore akawanda mukoma. I feel that I am tired. Ndinombofunga kuti ndombodzokera kwavari vatete ndonovakumbira ruregerero sezvo zviri izvo zvavakandiudza. Hamiri nomukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedaren ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizame kuti tinge tichivapawo ma-ideas mucomment section. Vodiko vodzokera here kuna vatete sezvo vakaudzwa kuti as long as he is not with that cheating woman, he will be cursed, but if he is with a cheating woman, he will be blessed. Hanzi kutoita mupfumi, kuverengwa panoverengwa vamwe vapfumi, ndo zvavakaudzwa navatete vavo. Voita sei? Vodzokera here kana kuti vongoramba zvavo vari wenhamo? Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, dzimwe nhamo ndedzekuzvitsvakira, inini ndiri kunokuwo kumhiri kwemakungwa. Saka last day but one ndakaenda kumusha, pane zvandainge ndichida kunogadzirisa. Saka ndisati ndadzoka kuno ndo pandakabva ndazoti kuna madam, tisati tadzokera tadii tambotsvakawo munhu wekuti anotivheneka. Zveshuwa mukomanashi takamuwana munhu wekuti akatiudza zvakawanda. Kusaidhi kwamadam vakabva vazoudzwa kuti kudzinza rekwavo kune mweya wengozi. Kwedu ndakangodzwa kuti kune varoi uye zvekare kune vanhu vane zvikwambo zvavo. Zvino takabva tazonzi nasekuru vaya, ndine mishonga yandikuda kukupai. Inini ndakapiwa mashizha 3
ndikabva ndazonzi mashizha awa ndichingosvika kunoku kwatiri kugara nemudzimai wangu ndaifanira kuzomatora mashizha iwawo ndobva ndazomasoka mumvura kwemazuva anokwana kuita 3. Then madam vakabva vazonzi ivo vaifanira kuti vange vachishandisa umwe mushonga wainge wakaita powder pakugeza paya kwe3 days zvekare vaingomwaya mumvura ubva vageza vasina kana sipo, uye zvekare vaisafanira kuzozvipukuta netowel kana vapedza kugeza. So takabva tazodzoka kuno kwatiri kuUK Komanashi, we were people that were really living their lives without any problems at all, tichizviendera zvedu kuchechi, but takazvikanganisira mukoma nekudawo kuvhenekwa uku kwakati kuuya. Takati tadzoka kunoko, the first thing that I noticed was that I started having poor health. Kubva zvandainge ndakauya kunoku kuti nditi ndaimborwara aiwa kunyepa ikoko mukoma. Me and my wife, we had never been admitted into the hospital. 3 days dziya dzakati dzapera, hapana kana kuzombopera 1 month ndokubva ndazotanga kurwara. Ndakangodonha ndiri kubasa and I was then rushed to the hospital. Ndokubva ndatoudzwa kuti I have a certain chronic illness. Ndikangoti zvimwe kudawo zvirwerewo zvinozongonyuka nekukura. Ndichitotaura namadam ndichiti isusu sevanhu vatema ndo dambudziko redu rekuti hatinawo nguva yekuti tinoendawo kumadoctors nguva ichiripo, so that kana paine humwe urwere hunenge huripo hunge huchikasika hwaonekwa. So I was okay with that, but chakazondinetsa ndechekuti the same thing that had happened to me was the same thing that happened to my wife. One day I received a call from her workplace and I was told kuti she had been rushed to the hospital. Ndakaenda kuya the same chronic illness that I am suffering from, that is the same chronic illness that my wife is suffering from. So ndine mwana wangu uyo ari kuCanada. You won't even believe what happened a few months ago. Akangodonha zvikare ari kubasa, then ndokubva tazoudzwa kuti that is the same condition that he is also suffering from. Saka mwana wangu uyu anondirwadza because ane makore 25 years. How is it even possible kuti chirwere chinotarisirwa kuti chirwere chinokwanisa kuzokuaffecta when you are in your old age, but right now mwana wangu is suffering from the same chronic illness. Amai, baba nemwana, we are all suffering from the same disease. Zvose izvi zvakatangira po pakuti tine mishonga yatakapiwa. So takabva tazotaura navo sekuru vaya. Mushure mekunge tataura navo sekuru ava, ivo vari kuti vanokwanisa kutibatsira. Saka sekuru ava ndakavabvunza kuti mari yamuri kuda nhai sekuru tisati tasimuka tichibva kuno kwatiri tichidzokera kumusha. Ivo vakabva vati mari yatinofanira kuti tinge tichibata for the first stage, hanzi kana tikakwanisa kubata $20,000, then vanokwanisa kutibatsira. Then the second stage, hanzi panenge pachidiwa zvekare another $20,000 to $23,000. Apa vainge vachiti hapana mari yedare, mari yezvimwe zvinenge zvichizodiwa kuzoti zvinge zvichizoshandisiwa, uye nemari dzimwewo dzavakangoti ma-extra expenses, but vakati mari idzodzo maybe dzinokwanisa kuzongosvikawo kana kuri kunzi kana vakatenga zvinhu zvacho kune vamwe vanhu vanenge vachidhura vakasaiwana mishonga iyoyo yavari kuda kuzoshandisa patiri kune vamwe vanhu vakachipa, hanzi tinofanira kungobata reserve $10,000. Saka ndo mari iyo yatakachajwa. Saka vakabva vazoti vazukuru, I know kuti munokwanisa musingakwanise kuiwana mari iyoyo at the same time, but zvatinokwanisa kuita ndezvekuti imimi chindifaniso kundibatisai imba. Kana mandibatisa imba yenyu pamunouya kunoku, chizamai kuti munge muchiuya makabata at least kana $12,000, mukafaniso kundipa $12,000, then tobva tanyorerana pasi kuti kana mukasakwanisa kuzondibhadhara mari yangu, then imba inobva yazoita yangu. Mukomanashi ndiri kurwara, mudzimai wangu ari kurwara, mwana wangu zvekare ari kurwara. I feel as if we are left without a choice than to go back tunotaurirana navo sekuru ava. Ndiri kurwadziwa mukoma, especially when it comes to the house, because I was looking forward to develop the house. Ndobva ndaita zvekare kamwe kabusiness ke-real estate kumusha uko, but hanzi faniso kundibatisai imba yenyu iyoyo ndo kubatsirai. Kukana kuri kunzi tikatadza kuzoiwana mari yacho,
what will happen then to my house, because it is worth much more than he charged us. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizame kutinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Kana kuri kunzwo maybe kana wakambotiwo wauya kuzobatsirwawo kuzemu, then ubva watoona kuti zvinhu zvako zvinenge zvatowedzera kutooma, kana kuti panenge podiwa dzimwe mari dzekuti wega unoshaya kutoziva kuti dzainge dziri mari dzei. You can also come with your story so that zvinge zvichizobatsirawo vamwe vanhu kunzo uku, kuitirawo kuti vanhu vasazotorerwa mari, nekuti nyika yakaoma komana. Munhu akatoona kutoti apapa ndinokwanisa kutoita mari very fast, munhu anokwanisa kutongokugadzira so that ungowirwa neurwere zviya zvemasaramusi, then munhu because unenge uchirwara unobva watoenda ubva watonobetserwa paya, munhu otoita mari newe, in which it is very wrong. It is very wrong. But ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. I think the best way, kana kuri kunzi uri muSouth Africa, kuBotswana, kumhiri kwemakungwa, kana uchiya kuzobatsirwa, usazviratidza kuti iwewe uri kubva kuUK, kuAmerica, kuCanada, kuSouth Africa, kupi chingoitawo sekunge uri local, unongotora nawoka nehama yako, then motoenda munobatsirwa paya, because the moment yekuti unobva wazoda kurakidzira kuti inini ndiri kutobva kuUK, munyika mune nzara makomana, saka munhu anokwanisa kutoona kuti uyu ndiwo mukana wekuti ndiitewo mari. So if you have any experience, you can come and share with me your own experience, then I'll share your story on our platform.